Ndinoziva kuti chimuti makachibata, mucharamba muripo makachibata kuti dzvi. Paka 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 paka. Ndapindira mhuri yeZimbabwe munzvimbo yandinoshevedza kuti iyo e, Domboshava. Domboshava. Mukati menzvimbo yeDomboshava mhuri yeZimbabwe mune family yakaungana kusanganisira nevamwe vasingagara mukati menzvimbo yeDomboshava vanogara mukati medzimwe nzvimbo vane vana vanokwana kuita 19 mukati mefamily yavo. Vamwe vakapona nekurarama nelake, but vana vese vakadarika nekupinda pamba pambuya ava vane dambudziko kuti mwana wese akasvika 13 years ndo paikwanisa kuenda panguva yevanhukadzi, asi kana enda panguva iyoyo anga asingakwanisi kuzomira, airamba akadaro. Zvakazoitika tsvekudzo kuti chii, vamwe vana vari kurwara nenjere, vamwe vana vachipera ropa, uyezve vasingamiri kuenda panguva yavo. Vamwe vatokura zvekusvika kuma 30 years but havana kumbogara varoorwa kana kugara nemurume. Vamwe vacho mhuri yeZimbabwe havatozivi kuti chino murume chinonzi murume chii, nokuti kuti usvike pamwe kusangana nemurume uri panguva iyoyo hazvisi kubuda, nekuti izvo unenge uri murwere. Zvazoitika ndezvekuti pana baba vamwe vakwanisa kuzotora mwana wavo ndokuenda kune mumwe mubatsiri. Vapinda mukati menzvimbo yepaLusaka mukati meguta reHarare, ndo pavakasvika vari mukati mekuudzwa kuti izvo hadambudziko rawauya naro pano, mwana wako hongu ari kurasika, asi maonero andiri kuita iwe ndekuti ari kurasika njere, plus haasi kumira kuenda panguva yake, ropa rakakwanisa kubuda mukati maari. Mwana uyu mukamutarisa mhuri yeZimbabwe ane 27 years dzekuberekwa, but mukamutarisa mwana uyu munoona kuti muviri wake wakadzikira. Mwana uyu ari kuratidza kuti kupera, maziso akachena, sokuratidza kuti kana ropa rake ishoma, nokuti ropa rake riri kubuda zvakanyanyisa zvisingaenderani nemwero unoenda panguva yevanhukadzi. Vadaro mhuri yeZimbabwe zvikanzi, a ndinonzwa tsitsi neurombo, nekuti kunyange wave nemwana 1, but mufamily menyu vana vakawanda, ndiri kuona asiri mwana 1, vakaverengwa kakwana kuita 19. Zvikanzi, ndiri kukumbirisa, ndiri kukumbirisa kuti mwana uyu musiye pano, but kana wamusiya pano, enda unogara pasi nevamwe vabereki kuti wese ane mwana akaita sei zvari kuitika izvi. Kana wanga usati wamboudzwa kuti kune vamwe vadarwa, bvunza hama dzese kuti hapana mumwe munhu ane mwana akadaro, nekuti mwana wako kudaro. Kana mune gurupu, kana mugurupu, ndiri kukumbira kuti muuye pano. Kana mawirirano makuuya pano, itai kuti ndigokuudzai zvokuita. Dainyoro shiwiri benefo wakachiwemba keminikasha dainyoro shiwiri benefo wakachiwemba kemesha. Tiri kutukana here? Tiri kutukana here? Saka ndiite sei? Sudzurai. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, vakaenda vakakanogara pasi. Vagara pasi kudaro, vamwe vakashevedzera kuti izvo hakuna anosara, hakuna anosara, toda kuenda tese. Pakaita dzimotokari dzinokwana kuita 7 dzakakwanisa kufomba dzichibva dzasvika, asi vasvika mukati menzvimbo iyi ndikugariswa panzvimbo imwe chete. Vakadirwa nemvura, vadirwa nemvura, zvikanzi, ndiri kukumbira nezvaari kuita, aite zvaari kuita. Vari murodhi, vachiri mukati mekuenda imomo, ambuya vandiri kutaura vanova ndo ambuya akuru, vanova ndo vakati mekukonzeresa, vari murodhi ndotanga kuti handichaoni, ndiri kuona maziso angu amashoma, handichaona ona maziso angu amashoma. Vachisvika ikoko vakanzi, aiwa, muri kunyeba gogo, kuona muri kuona, ndikadai so hamusi kuona here? Ndikadai so hamusi kuona here? Saka sei muchiudza vamwe kuti hamusi kuona? Nekuti vaitika chii chatakabata voti chakati, chii chatakabata voti chakati. Zvikanzi, saka musaudza vana kuti hamusi kuita sei, hamusi kuona. Apo yange iri nyaya yekuti vangonzi vakurwara, saka vanhu vanofanira kuti vaite sei, vadzokere murodhi, asi nyaya vakatanga vanoita sei, havana kudzokera. Vasvikapo, mukoma KB Chibanzizo, ndoda kuti mutaure mukuti pavana vari kurwara, mwana asina kumbogara aenda kumba, vana vavo nevamwe vazukuru. Zvikanzi, e ndiri kuona inini. So mbuya zvavakataura manje, mukoma KB, vakabva vataura zvikanzi, isusu pakukura kwedu tinotoziva kuti hakuna munhu anokura asina kusimba, hakuna munhu watinoti isusu anokura asina kusimba, unodheererwa nepwere. Hei. Saka ndiko kusimba kwandakanakira. Pane pandaisimba here kuenda kuma next door kuvatorwa? Inini misero yangu yakabereka, ichokwadi, asi zvandakuita manje ndezvekuti inini handisi kufanira kuvanzirai. Neniwo nguva yangu yekuzorora nokuenda ah yasvika. Tikaenda mumba mangu ndinonokuratidzai, ende hari yacho itorimo. Hari? Itorimo, ndinonokuratidzai. So hari iyi manje, vamwe veukama vakaramba mushure mekunzi endai munoratidzwa, kana muchiputsa muputsa, kana muchiita sei, muchipisa mupisa. Svikanzi, endai henyu. Vakuudzwa nebatsiri vachibva vati, a isusu hatikwanisi, asi tinotokumbira kwamuri imi mubatsiri, musi wamunenge makasununguka tobva taenda tese. Zuva rakataurwa kunzi vari kuenda kunobatsirwa musi weSaturday, nokuti mama Grace vakashevedzera kuti Chishanu vanenge vari pabasa, Svondo vanenge vari pabasa, pamwe Saturday ndipo pavanogona kuenda. So Saturday kuri kuendwa kuDomboshava, asi havana chavari kuenda kunobata. Change chiri kunoitwa ikoko ndechekuti ivo ndivachaudza vana vavo kuti torai chiri pakati, torai chiri pakati, chopiswa here? Then mubatsiri wotaura kuti zvabarikwa zvechokwadi kana kuti hazvina here, nekuti vega vakaramba. Gogo vakabvuma? Vakabvuma. Pamberi pemubatsiri? Pamberi pomubatsiri nevana vavo. Kuti ndini ndaishandisa vazukuru? Nokuti hakuna anofanira kukura kusvika zera rangu asina kusimba kwaakaita. Hei, vese. Vana vangu vane dambudziko, vana vasikana. Vana vasikana. Vakangosvika 13 years chete. Vakaenda panguva yavo. Panguva yavo chete. Hazvichamiri. Hazvichamiri. Baba Isabel. Mati nhamba yevana vasikana inosvika papi? 19, 19 vanasikana. 19. 19, but zvakazoitwa ne1 akaenda kunobatsirwa kanzi ah, harisi dambudziko rako, kana uchida bvunzawo vamwe kana unga usati waudzwa. Haasi mwana wako chete. Dambudziko riripo riri mumba menyu. Idomboshava. Idomboshava. Hey, saka vabereki vevana vari kurwara, vabereki vevana vari kutambudzika nokuenda panguva yavo, vamwe vacho vari kutadza kuroorwa mushure mekunzwa kuti ndizvo zvakaitwa nagogo kana ndo zviri kuitwa nagogo, vakati kudini? Mukoma KB, unopererwa. Vanhu vanga vaita senge kuita mazungairwa. Kunyarara kuti zii. Ende zera racho raita izvozvo, kuisa mbama kana kuda kurova unenge uchitopedza nguva. Rimwe ngozi yauri kutotora. Vanhu vakangonyara vakati, ah, chatiri kukumbira ndechekuti kana zvinhu zvinge zvabuda, ivo vabvuma, zviende zvinotorwa, but chatisingakwanisi kuenda kunobata isusu nekuti hatina maziso anoita sei anoona. Saka tiri kumirira kuti musi weSatadi pari kuenda ikoko pane chichabuda here, ende ivo vachabvuma here kuti zvinhu zvangu ndezvizvizvi, ende kuti hari iyoyo ndo yeropa, asi hakuna here zvimwe, nekuti hapana zvimwe zvatikazonzwa zvakaita sei zvakataurwa kuti kubasa kwavo yangoshanda nehari iyoyo chete, havana here zvimwe zvavainazvo. Tichazozviona musi wachona. Right, regai tizonzwaka kuti mubatsiri paachaenda kuDomboshava paweekend achanosvika achinobatsira kasei. Asi gogo vakabvuma kuti yese nditori nazvo zvinhu, nditori nehari ine ropa. Hari iyi inondibatsira kakuti ndive nechiremerera. Munhu haungakuri kusvika zera rinoni usina chawakabata, nokuti vanhu vanozokudherera, vanozokutarisira pasi. Vakaziva kuti hauroi, vanoita sei? Ah, Vanokudherera, kudherera. Vanokutsemukira kuti tsemu tsemu tsemu. Kanyemba, nyaya yekunyama ndlovu iri tricky. Chandinoziva hangu ndechekuti munhu haasi huku. Mukoma Kanyemba naBhozvo, handiti muri ya hanzi yedanda here yemukomana uya wekupondwa? Mahwani atotanga aya. Ndinonzi Mai Chikura, ndiri kustop over kuEpworth. Kuri seko kuEpworth? Ichokwadi, mahwani atanga. Kuti kudaro? E, zvinogona kunge zvanga zvisina munhu ari kumutsira. Right, saka kuti mwanakomana uyu akaenda kunomutsira. Akaenda kunomutsira, iko ndo zvanga akamirira here kurova kwese uko? Kuti vashakabvu vauye kuzoita basa ravo vega. Vega. Sei sei mwanakomana akafunga kuti kushaya kwababa, amai nemunin'ina kune chekuita nevanhu? Ndo patisingazivi bosi. Paakasvika, akangosvika achikuti, "Ndinoda kuonawo baba neukama vese, nziro ndagarisa ndisipo." Svika ndishamari utori kumashure, vanhu vari kutoona vakatofa kudhara. Zvikanzi, "Ah, hamungandiudzi kuti vabereki vangu vakuise vakafa. Ndoda kutanga ndaziva, ndisati ndaita zvakawanda, ndoda kutanga ndaziva kuti vabereki vangu vakafa nei. Kana ari Mwari, ndiMwari, kana ari vanhu, hazviite." Ndokubuda chirova pasi. Kanyemba, wamuka seiko? Ndino Talent Muzambezi paGreendale Masasa. Uyu mubatsiri ndo vabatsiri manyamasando kumubatsiri kuti po rikiti bvu. Kd dzimwe chembere dzinozotipa kuti tisadzichengete nezvazvinoita izvi, kunge kunyanya iyo yekuDomboshava. Ndinonzi Talent Muzambezi paGreendale Masasa. Chokwadi, uchinzwa kuti amai vako ndivo vari kukonzera kunetsekana, kurwara, kushupikana kwevana vazukuru vavo. 19. 19. Hai, mhuri yeZimbabwe, zvakaoma chokwadi. Mukoma Kanyemba, Zimbabwe yanyanya nhau yeuroyi, zvakaoma chokwadi. Ndinonzi Mavis Amisi, ndiri paSepoford. Pariseko paSepoford nhasi? Mavis Amisi, good morning to you. Ndianiko? Major Brown, Glendale along Chiweshe Road. Kanyemba naBhozho, ichi chabvirisa gore. Mukomana uyo akaipa varume. Hapana mushonga unonamira pasina chironda apo. Pakasvika vafi ndipo pawakaurayiwa ipapo. Ndinonzi Langton Chingoma paMajor Brown, Glendale along Chiweshe Road. Ari kufungidzira kuti pamba pemwana wabamunini ndizvoka pakasvikwa nevashakabvu, ndivo vane chekuita nezverufu rwevanhu ava. Rega tinzwe kuti dare rinoti kudini. 0773238096, 0773238096. Munofanira kutumira ka.